titore mabhaibheri edu tivhure kuna John chapter 13 from verse 1 to verse 17. Sekutaura kwandaita chidzidzo changu chiri pamusoro pekugezesa tsoka yatinoti feet washing, inova practice yakajairika muchechi yedu yeBICC. Regai nditaure ndichiti kubva pataverenga bhaibheri shoko raMwari riri kutotitaurira kuti Jesu akanga ava pedyo nokunodzokera, akanga akutoziva kuti nguva yatokwana, akufanirwa kudzokera kuna Baba. Ukaverenga from chapters iwaya John chapter 13 kuchienda kumberi, unogona kutoona kuti apa Jesu ndo paanga akutanga kuchidzidzisawo vateveri vake. Kumashure kwese uku aidzidzisa, aita public teachings, but from chapter 13 anga akutanga kuchirayira vadzidzi vake, achivagadzirira zvavaizonosangana nazvo uye zvavaifanirwa kuzoita kunyange iye achinge azoenda. Haleluya. Tinoona kuti bhaibheri shoko raMwari riri kutitaurira kuti vakagara vari pakudya, Jesu unosimuka otora jira ozvimonera, otora dhishi kuti agezese vadzidzi vake. Zvakava chishamiso kuvadzidzi vake, nokuti sekuziva kwavaita kuchirudzi kana kuti kukaucha yemaJuu, zvekugezesana tsoka, zvekugezwa kwetsoka raive basa rairayirwa kumuranda, zvikuru sei namaster wake kana muenzi achinge asvika. Zvino basa iri raitarisirwa kuti raitwa nevanhu vakazvidzwa zvikuru. But tiri kuona Jesu iye achitotaura kuti ini munonditi Ishe uye munonditi Lord and Teacher, of which that is what I really am. But akasvika paakazvininipisa, akasvika paakakotama, akatanga kugezesa vadzidzi vake tsoka. Zvikanetsa Petro kusvika ati aiwa Ishe, ini hamungandigezese tsoka, hazvina kukodzera. Jesu ndokumupindura kuti ini ndikatadza kukugezesa, zvoreva kuti hauna mugove kuumambo hwangu. Ndokubva azobvuma akagezeswa. Panyaya iyi tine zvidzidzo zvatinosangana nazvo. Haisingori nyaya yakangorekotwa kungopfuudza nguva, haisi nyaya yekugezesana tsoka zvega. Jesu pane pakatosvika akavabvunza vadzidzi vake akati, zvandaita izvi mazvinzwisisa here? Kureva kuti pane chakavanzika chirimo mukugezesana tsoka. Hakusi kungori kugezesana tsoka according to the tradition yemaJews. Ukada kuzvitarisisa, ndataura ndikati pakaucha yemaJews aigezesa tsoka aive muranda anenge atumwa namaster wake kana pasvika muenzi. But tichitarisa nyaya iyi, Jesu akanga asiri muranda. I mean, takamutarisa taitoti ndishe, aitonzi ndishe nevadzidzi vake, aitonzi Lord nevadzidzi vake, kutaura kuti akanga aine identity yanga akasimukira kwazvo, yanga isingakodzeri kuti angagezesa vakanga vari vadzidzi vake nokuti vakanga vari pasi pake. But Jesu akauya akabreka a tradition yekuti muranda ndiye aifanirwa kuseva a master. He broke that tradition. Akaunza imwe tradition yaiti kana mava vateveri vangu ndo mararamire amakufanirwa kuita. Hallelujah. Which means that there is a deeper understanding and a deeper revelation iri mukugezesana tsoka kwatichaita muzuva ranhasi. Sevana veBICC takaitora tikati it's a tradition, tikati it's a practice, but there is a deeper revelation in that practice as we do it. It is my prayer that even today as we are going to wash each one of us feet, tiveneka kunzwisisa kanotarisirwa naiye Jesu. Pakatovhunza varanda vakakati, muri kuzvinzwisisa here izvi? Muri kuzvinzwisisa here izvi zvandaita? Hama dzangu, pandaverenga tikutonzwa kuti iye Jesu aitoziva kuti zvinhu zvese zvakaiswa pasi pake. Iye Jesu waitoziva zvakare kuti
Judas Iscariot watopfekwa nemweya wekunditengesa. Before Jesus, there is nothing that is hidden. Aiziva zvese. With that identity yekuziva zvese, akazvideredza. Chidzidzo chatinofanirwa kubata sevana vaMwari. Humility. Jesu akazvideredza. Nezuro overseer akaparidza panapa. Achitaura nenhayo vanhu vanoda kuzvisimudzira, vanoda kuzvipa zvinzvimbo. Yet we are called to humility as children of God. Because once we give ourselves the identities that is very high, we become unapproachable, thereby hindering the gospel of Jesus Christ. Jesu akabva chidzidzo ichi akutoziva kuti aye akuenda, and he wanted to teach his very own that he had loved from the beginning, how they were going to conduct themselves in the world. Ukazoverenga verse 34 yekuda chapter iyoyi inotozokudza kuti now the commandment that I am giving you is to love one another, and by so doing the world will know that you are mine. You cannot love your neighbor when you are not humble, mzalwane wami. Haugoni kuda muvakidzani wako kana usina kuzvininipisa. Nokuti dzimwe nguva this society that we live in yakatipa mamwe ma-status. Andina kuti status yatakapiwa ne-society yakashata. But in that status, we need to be humble. We need to lower ourselves so that we make the gospel of God approachable to each and everyone. Jesus himself being Lord and Master to his own, which was indeed a true identity. But wakashika pakazvininipisa vadikani vangu. Akashika pakubreka the tradition yavaiziva. Akati tradition yanda kuda kuti murarame mairi sevateveri vangu ndekuzvininipisa. If you are going to take this gospel far, we need to be humble. We need to come down so that we are approachable, so that tinosvikirika. Kune vamwe vanotofunga kuti evangeri ndiri vakasimudzwa naMwari kudhara. We need to come down to the level yekuti munhu wese anogona kutisvikira. Hallelujah. You also find kuti when Jesus was doing that, I said you cannot love your neighbor when you are not humble. Jesus is teaching us to love one another. Jesus knowingly that Judas, the Bible iri kutobudisa pachena kuti Jesu wakanga akutoziva kuti Judas atogarwa. By then Judas anga atopfekwa nemweya wekuda kutengesa Jesu. Jesu achitozviziva kuti Judas wakapfekwa. But when he did the feet washing practice, haana kumutsatsanura, haana kumusiya. He embraced him too, loving those who are not lovable. Akada waitoziva akaka ari kuzonomutengesa. Vana vaMwari, we need to love one another with the love of Christ. Love iri unconditional. Uchinatsokutoziva kuti mainingi vari kutaura nezvangu. The Bible says love is not love until you show it. Jesus unotosvika pakuti when he loved us, he laid down his life for the unrighteous ones. You know, Jesu haana kupa upenyu hwake kune kupira vakarurama, but wakafira the unrighteous ones. That was unconditional love. Vana vaMwari, as we live in this world, tinogara, tinosangana nevanhu vakasiyana siyana. Some they hate us to an extent yekuti unotozvinzwa. Some they even show us that they don't like us. Some they even prove it, kuti they hate us. But what are we to do as children of God? Tichinatso kutoziva zveshuwa kuti baba ningi kana kuti mai ningi vari kundinyeya, vari kundicherera gumba, vari kunditrepa, vari kuda kundisvibidza.
We are called to love unconditionally. And love without actions is not love. Jesus, knowingly that Judas Iscariot arikumutengesa, he embraced him. Akatomugezesa utsoka. Mwari vemasimba usedea atibatsira vana vaMwari. It's not easy to love waunoziva kutaka kukanganisira. It's not easy to do good to those that you know are persecuting you day and night. But Jesus did this in his last hours. And he was doing it to show them how they were to conduct themselves as children of God. We are called to love the unlovable. We are called to love those who hate us every day. And it's not easy. But the grace is sufficient to help us do what God expects of us as children of God. It is my prayer, Bazalwane, that patirikugezesana tsoka, may it not just be a tradition. Kungoti ndo zvatinoita kana tichinge tabhabhatidza. Ngazvireve kungova chinhu a practice. But I pray that we may have that revelation. Iyoyo iri kutodiwa naJesu yaakabvunzwa kuti muri kuzvinzwisisa. Mwari ngaatipe kunzwisisa kwezvaakaita. Kuti zvairevei uye zvinorevei muupenyu hwedu. Togona kupfuurira mberi neevhangeri raJesu Kristu. The gospel of Jesus Christ embraces everyone. It respects everyone. Zvisinei nekuti uri ani, une chii, wakaitei, kana kuti wakamborarama sei kumashure. No matter how bad your life used to be, but when grace found you, we need to respect one another, because we are now children of God, bought with unconditional love of Jesus Christ, bought with the blood of Jesus. Rakadeuka risina chipomerwa, rikatishamba, rikatifananizwa, rikaita vanhu vamwe chete. Ndokubva ati dananai, so that the world will know that you are indeed my children. May God love us. May God help us, children of God, to love one another. May God help us kuti tiite izvo Mwari zvavanotarisira kwatiri, kuti tirarame izvo Mwari zvavanotarisira kwatiri, kuti tirarame sezvinotaura shoko raMwari, so that we will not hinder the gospel of Jesus Christ, the gospel of humility, the gospel of unconditional love, the gospel of which embraces everyone. Hallelujah. Jesu anosvika panoti, I have set you an example. Oh my God. Him being God himself, he set an example to us. An example of servant leadership as children of God. An example of servant leadership. You know, zimenguva sevana vaMwari tinobatwa nemweya wokuzvitutumadza. Vamwe tinotobatwa nemweya wokutoti inini kuti ndiri muBrazil for 10 years or for 20 years. Wakunzwayo wa above vamwe vanhu. Wakutonzwa pamusoro, wakutozvinzwa watova imi ndimi vacho. May God help us. Even in servant leadership, even as we lead our new converts, I mean the newborn baptized yesterday, you know, they are looking unto us. Vakatarisa kwatiri. You know, yesterday I was saying, God has given us. The banner is saying 81 candidates. Kanavario vakabhabhatidzwa Mwari vatipa 81. 81 have been added unto us as children of God. So what are we going to do with them? Isu vacho tane 2 years and above zvichikwira,
tirimo brethren in Christ, tirimo murudo rwa Mwari ruri unconditional. What are we going to do with these ones? What are we going to do with them? Are we not going to be pumpers? Are we not going to love ourselves more than we love them? At the end of the day, kicking them out of church. Jesus set us an example of servant leadership. Let us lead these newly born Christians. Tivatungamirire muzvokwadi evhangeri raJesu. Serving them. Vamwe papata zvitoshamisi kuti next baptism katoti next combined service umano gona kutogara pasi asiri zvake gogo vana gogo you are excluded because kufamba kunenge kwakunetsa munogona kuti tuma isu vechidiki but umwe nekutatu vane 5 years ari muno anogona kutogara pasi ototuma ava vachangobhabhatidzwa kuti nonondicherera mvura. Is that servant leadership? Is that respect of one another? Vadikani, there is a lot we need to learn from this practice, this tradition yakaitwa na Jesu, when he set us an example. Anobva ati makaropafadzwa mukazviita izvi. Haisi nyaya yekugezana tsoka chete. I mean the deeper meaning of kugezesana tsoka. Ndokwari kuti makaropafadzwa kana mukazviita izvi. Ini ndatoseta an example. Ndatokuratidzai the way to go. Ndatokuratidzai zvamunofangwa kuita so that you not hinder the gospel of Jesus Christ. And if we are going to practice in our day-to-day lives as children of God, evhangeri rinoenda kumberi. Chitsvambe chiri kwatiri hama yangu, iwe weneni. Indeed, after this short teaching, we are going to wash one another's feet. Ndinoda kuti ubate ichi mudikani. Hakusi kugezesana tsoka. Kugezesana tsoka hakuna zvakunoreva. But that deeper meaning, may we have it in our hearts. Ngatichibate tichibatisise. Uchigezesa tsoka uchinamata in your heart. Mwari ndibatsirei. To love. God help me to be humble. God help me to serve. God help me to respect humanity. God help me to be that you expect of me as a child of God. God help me to represent you here on earth. Help me, because it's not by might nor power, but only by the Spirit of the living God. We can't live it. That's why we need always to ask him to help us, because we can't love those who hate us. We are human beings. We need him to help us each day. Tirarame sezvakatarisirwa, tirarame sezvakafanira. Evhangeri yaJesu Kristu ipfuurire mberi, nyika iponeswe. Vanhu vabvume hanzi naJesu mukazviita izvi, verse 34, mukadanana mucharatidza kuti muri vangu, uye nyika ichakuzivai naizvozvo. Hallelujah. May God help us as the church of God to live as expected by our Master. Him being God, he even died for us, saving us, the unrighteous, when he was righteous. May God help us as a church of God. Muzita ramambo Jesu Kristo. Hallelujah. Ndichisvika pakupedzisa, I just want us to timbosimuka timbonyengetera before we go to the practice of feet washing. Ndoda kuti ungozvinyengeterera sedunga munhu. Mamdudu nezuro vaitaura nenyaya self examination. Umbozvinzvera kuti are you really living as a child of God? Are you really living as expected of God? Are you humble? Do you love? Do you respect humanity? Do you serve others in servant leadership?
wozvinzvera wokumbira mweya mutsvene akubatsire muzita raJesu. Let us stand up and pray for ourselves. Ngatinamate. Tinokutendai Baba mazvita ino Jesu. Imi makaseta an example, my God and my Father. Mukati tizviite izvi Mwari vekudenga. Tazvikaropafadzwa tikazviita. Baba ndiri kunamata. Ndibatsirei Mwari mweya mutsvene. Ndinoramba mweya wokuzvitutumadza. Ndinoramba mweya wokuzvisimudzira Jesu. Teach me to be humble, King of glory, before you and before men. In the name of Jesus. Father, I pray in the name of Jesus that, Lord, I may not stop the spread of this gospel. Baba, teach me to love the unlovable. Teach me to respect humanity, King of glory. In the name of Jesus. Baba, even as I serve in the kingdom of God, help me to be humble. Help me, my Lord, to save my neighbor in love and humility. Maruama symbols indirekere kufarira kuenda mberi kweivhangeri renyu Baba. Tinonamata sangano renyu dzvene Mwari ngarigoneswe nemi Jesu, ngarigoneswe nemi Mwari kurarama sezvamunoda. Baba, tiregere Mwari wamasimbols kuvarira ivhangeri renyu Jesu. You taught us and you gave us an example. Help us, King of glory, for it is not by might nor power, but by your Spirit. In the mighty name of Jesus. Even as we are going